Hello Zimbabwe, makadii mese kumatii mani? Ndine nhau yandoda kutsanangura pamusoro paMakandiwa. Makandiwa murume uya ane simba chairo, ende zvechokwadi pasi nekudenga pamwe chete nerudzi rwake nemidzimu yerudzi rwake naKristu anodikanwa nedenga zvakanyanya. Ruzhinji rweZimbabwe tingatadze kuzviona, asi vanokwanisa kuzviona vanogona kuzviona kuti murume uya simba raanaro kusada hake kuzvikudza kuti mvura ngainaye kusada hake kuzvikudza kuti chakati ngachiitike asi simba rokuita zvese izvozvozvo anaro saka ini kana ndichitarisa ndinoti murume uyu imhondoro huru yakagara mukati meruoko rwake achiteerera izwi rinobva kuna Kristu richisvikira muruoko rwake. Saka mazwi ayo ndakanzi ndiatende kuti murume uyu aiwa, murume uyu mukuru. Chero vazhinji vangamutuke zvavo, vangataure zvakawanda, asi ndinoti murume uyu mukuru. Kuseri kwemazwi ayo ndinoti vaya vane nzvimbo dzavo kana kuti vane gold kana kuti nzvimbo dzavo dzemaini dzavada kuti vagone kubatsiridzwa kuti maini dzibude mari ndinoona kugadzirirai kuti zvino zvifambe zvakanaka kwozoita vamwe vana baba nana amai vanenge vachirota vachirara nezvikwambo vamwe vachirota vakasungirwa pfuma mumwe chaiye kuti asumuke aende anotsvaga mari anofuma akaneta asina kana simba kungonzwa kuneta kana kuti paanofunga kuti mangwana ndiri kuda kufuma ndichienda kubasa anonzwa aine spirit yakanaka aine simba asi paanobuda mumba akuenda kubasa anotanga kunzwa kuneta iyoyo imhepo inoramba chakanaka kwozoita vamwe vanoda kuti vagadzirirwe ingava midzimu kuti e, ive nesimba kana kuti ive nepower ndinogona kugadzirirai kwozoita vamwe vanoda kuti vaporofitwe nhau yemumusha nechiri kunetsa kuti musangopedzana kupumhana unoziva kuti kune umwe munhu kwokuti mafamba maneta muchinzi nhingi ndiye ari kuroya nhingi ndiye ane chikwambo pamwe sometimes munhu wamuri kufungira kuti ane chikwambo pamwe haatomborina asi nyaya ine ichitika ndeyekuti pamwe munenge makagezerana kuzoita one wokuti nyange akatora bakatwa nyange mukageza mishonga ipi nyange mukarovera mapakatwa zvakaita sei munhu iyoyo munongomuona achirarama ende ari mupenyu pasina kana one chinhu chaari kusangana nacho saka chiripo ndechekuti toda tigadzirise nhau iyi huyai mese as a family moungana mogara apa ndokutaura kana anenge akaromba yapo ndokuudza kuti uyu akaromba uyu akabata chakati uyu akaita chakati ende ndakachitora kwakati zvino izvi ndinozvikwanisa saka regedzai kupumana fambai mese muri pamwe chete togadzisa zviri kunetsa zvinhu zvonaka ndodzoka pane vamwe vekuti vanzwa mumwe anorota pamwe achinhanzwa nenyoka kana maziso mumwe anobatwa pfungwa hapana chaanobuditse kana chaanoita mumwe nyangwe akada kuti aroore haaroore mumwe akada kuti aroorwe haaroorwe nyangwe zvidini izvi zvinokonzereswa nemhepo dzerudzi rwako zvese tinozvigasisa zvopera kwozoita vamwe vakasungwa vari mumajeri vasakana mhosva tinoona kuvaitira minamato kuti vabude kwozoita vamwe vakasungirwa upenyu tinoona kuitira kuti zvinhu zvinhu zvifambe zvakanaka kwozoita vamwe vari kuda kuvhura mashopo mabhizinesi kugadzirirwa misha kuti pamusha pako pasasvike muroyi pasasvike chikwambo pasasvike chipi zvacho vana vako vararame zvakanaka zvese zvinona kugadzirira nekuti chakanaka chinogadzirwa kubva kuna baba chozosvika kuvana zvese zvinogadzira kuti nzira iyoyo ifambe zvakanaka kugadzirwa musha wako kana wanetsa kusvikwa nemazizi zvikwambo nyange ukava gokwe nyange ukava kupi tinosvika kwese tinotaurirana touya togadzira pamusha zvopera zvinhu zvofamba zvakanaka kwozoita vamwe vakaromba Vakawanda mune zvinhu zvamakaromba asi zvinhu zvenyu zvamakaromba muchitireya kuda kusumudza makambani muchitireya kuda kusumudza mashopu muchitireya kuda kuti muvake dzimba dzakawanda chinhu chirutse mari zvinhu zvifambe zvakanaka asi chinhu chiya chozokupandukira chakuda ropa rakawanda chakuda zvinhu zvakawanda asi iwe chokuita hapachina ende hauchagoni. Zvinhu zvako zvongoramba zviri panzvimbo imwe chete. Huyai nezvinhu zvamuinazvo, taura nemutongi, toenzanisa, tozorodza chikwambo ichocho, mhuri yorarama zvakanaka. Nekuti kunotora kuda kupfuma. Vamwe chaivo vanorombera gold kuti vaite mari, mumwe anorombera mari kuti nyoka iyo irutse mari. Vazhinji mari zvenyu, asi zvizhinji zvacho zvikwambo zvamuinazvo. Saka zvinoda kuti zvinhu zvigadziriswe, vamwe vana vevamwe vararame zvakanaka. Hongu, ungaita hako mari, asi panenge pasina chauinacho. Paunofa iwewe nemari iya unongoenda nayo. Saka ndo mazwa andinawo. Vada mago back to sender, ndagadzirwa vadiwa vavo. Kauida kuti mukadzi wako timuloke kana aita chihure, kana murume wako achinetsa uida kuti timuloke kadzoke kumba kari kadiki diki, iyo zvinoona kuzvigadzira kuti zviite zvakanaka. Aiwa, tinotenda.